iwo ndakatanga kufona kati kabvunzwa kuti saka ini ndakandiudza kudaro ndati vachisati ndafana vatototudza ndibva ndatoti kugava vazovari kuita izvi ka inini ndindatosara ende sitakangu svika tototudza vachindifona ndakataura chokwadi tototudza vachipedza kukata ndonga vakagogava vaitozviona live kugava vachibva vandifona svanzi wataura kuti chii ndibva ndakatafonera kubva ndadziva bosi vanga vazinzawo ndataura ichi bosi ivo vaitondiudza kuti ukabvunza kuti aindondibedza mabhuku kana ati achasvika kwagogo ivo vainditi manya kumwe panza ndakuudza izvo vaida kundiudza kuti ivo ukabvunza kuti saka gogo inini ndakatoona kuti ita havasiraiti anauziva kuti vari kuita vatoita mani mukasvika kwagogo kweizvozvo pakazara vanhu vaona mavhidhios avo but hapana kana aisarizawo chekuti zvangu zvakaita gogo vari kubika vanhu handisi kutaura ndichiti ndokuna ngoeni ndiri kuda kuvatsikirira kana kudii asi ndiri kutaura chokwadi thats why ndakutaura saidi rangu kuti gogo vakandiudza kuti gogo vakati taisa mabasa sharukawo asi gogo havana chavakaita inini mari yangu yandakaendesa kwagogo haina kushanda zvandaida ndakabirwa ndokutaura kwandikuita sei ndakatobirwa ndambobhadhira mari yekundirauraya munhu atatira sei vanga vakutodawo mari gogo vanga vakutodawo mari ende mari nanhasi vari kuita nekuti varoramba vachingoti vachandiripa nendizivi kuti kuripa kwavarida kuita varida kuripirwei ini mabasa shana zvandakamuita basa murume wangu torigarisana zvakanakisa bhozi ari kuziva kuti handina zvandakaita dai ngari mumwe dai akatoenda handina zvandakaita gogo vari kutoita mariwo neni vari kutondiadvertisa basa ravo neni but inini ndichitsikirwa mabesi vanongoti hausatye zvako imba yako haiparari hausatye zvako imba yako haiparari ndinewe asi inini chandakaita kutaura chokwadi handina chandakaita munhu afa akanoona chamunda chandakaita handina gogo vari kuitawo mari neni vari kushambadza vari kundiadvertisesa basa ravo even ndikaenda ndikatesa kana macomment section kwava vanhu vazhinji zvisiri zvokuzicherei pakazi vakabuda varwara asati atomborwara chenai vachirida nemurume wangu ndaingoona bana ndingoti ndabirwa nagogo mamoyo ndabirwa nagogo mamoyo mamwe makoza vachatodairi nenhau yokuti munhu akaroverwa 700 500 vanenge ndingoti mene zvakakakangasa mhiko dzangu izvo hapana chavakaita ende vachagirwa makozi ndiripo vachiti uyanonetsa uyanonetsa nekuti vapiwa mari hapana chabuda saka namuchiri kuyangurangarira nini ende zvipi zvimwe zvamainzi munozotaura kuti kana mutori wenhau wauya ivangoti iwo ukabvunza unoti akagadzira murume ndakagadzira murume wangu unongoti murume wangu zvavanakaita ndakagadzira saka ini manje ndaitodaro zveshuwa zvavandiudza asi anoziva zviri kunditsikirira saka ini kuchatraya kuudza murume wangu kuchatraya kuudza hama dzemurume dzekuti tikutaurisa zvaitaura gogo aiwa gogo yetu skimu vaitonditi zvakatirani saka isi ndo zvatiringotarisa nanoziva kuti gogo zvavari kutaura vari kunditsikirira zvichazozonditsikirira nitipapapa ndikatarisa pavanhu pakabvunza kuti saka mutyi ngozi here zvikanzi inini ngozi hakuna painoenda ikoko kurea kwangu like kutoche kundirasa nekuti yava mhosva asi vaindiudza zvokudii zvokutaura vandideedza ina nhauziva kuti vadeedza vamapupu vaya vari kuuya vachirekodhawo kuzozvionawo zvatobuda pamasocial media nana chandadii ndaziva kuti zvafamba sei semunhu ari kuadvertisa basa rake gogo vaadvertisa basa ravo neni but anauziva kuti kushandiswa kwakadvertisa basa rako gogo vanhu vazhinji vari ngoti mbavha vamwe tovaziva chimukadzi katsvukuke pachitungiza kambavha kahure gogo mamoyo chichivi ende zvaishuwa ini ndakabirwa nhambo mari yangu haina mboshanda zvandaita izvi zvatoitika zvinhu zvatoitika zvagara zvaida ngoitika nangu daina sinanda kwagogo pamwe chiri yagara ingofa chine afa nenguva yamwari anhambora yachenyika saka gogo izvezvizvi ndakavabloka papa vaifona iwo atarina tidha kuti chii saka ndasingatombodairi nchitobloka ndakabva ndabloka vadelita vabva vazondifonera futi vakati meseji yangu aiona here nanhau dzanida kubloka ivoyo nekuti vaindiudza vakafona vakati kuti hati achakufonera saka iwo unongoti zvakati zvakasvaka instead mapupa atada kuona saka iwo ukabvunzwa waiti zvakati zvakasvaka saka ndakatoona kuti zvinhu zviri kunditsikirira at least kutaura chokwadi nekuti ichazosvika nguva yekutaura chokwadi tobva ishaikwa saka kana nguva yacho ichiripo dzanditaura chokwadi ndakatarisa kusaidi kwangu nekuti gogo handitombirisadza mumba kwavo nange ikazova mhosva ndinosara ndiri ndega mhosva isipo ndinamira zvakaita handina gogo vaitondishandisawo pakaadvertisa basa ravo gogo vanitonzi imbavha inini ndichitaura nditori inavo pane pandakamborara mumba kwavo ndasvibirwa vaifonewa fonewa ndigare bhizi ende vanhu vanofona vari ngoti gogo manga mari yangu gogo ndichaenda kumapurisa mangoti ngaende mboremba sana ndiyakakanganisa mhingo dzangu ivo vasina chavakaidi chavakaita vakavanda ri kuchema mwana ndoti akabhatira 1000 achiti ada kuromba ndikamupa mushonga wangu akanorwa nemukadzi saka akakanganisa mhingo dzangu ivo gogo pasina chavaita sei muchinzwa makozi wai manje muri mudare magogo mumainzwa sei ndakatoudzawo vamwe pane vandakato
pandakatodzoka kumadare vamwari pakujiva vari padhuze vedweka zvandaonaka kugava vari kubira vanhu nguva diki andapinda mumba vari kufonirwa nevanhu vari kungoti mari yangu mameseji ende vanototi ko ikapinda votarisa vautoda bcause munhu akaendesa mari asi habana chadii ende anenge aendesa mari yakawanda 800 mari yakawandisa zingaiti kuchengeta mhuri 500 200 mari yakawanda but munhu anga achiuta pane chaba pane vanhu ndakapa nhamba dzaagogo mushure menyaya yabuda vamwe vari kutondifonera nhasi kuti iwe ukazvifambisa sei isu hatina kuzvitirwa iwe ukazvifambisa sei ina ndochandaitirwa iyi ndakutovafonera vachadairi vatochi izvozvo pavadairisa mwana foni akati hapo kana kuti vanzi pane mumwe akatoti vakutondaira vachiti amaita wrong number handisirini kwe wakazviitirwa sei saka ndikuti gogo vakaita vakanitibira ni zvandaida havana kutoita vatogoni infact havana chavanogona saka kana dziri mombe ainini chena isati afa hama dzekumbe ndakataudza kuti vaiti takuendesa mombe dzacho tisitata kuda kuti munhu ararame ndiri mombe